Hondo ichapera here hondo yapassion Java na Baba Harare, because we see kuti hondo yakatanga kubva kudhara, hainotanga nhasi. Hondo yakatanga Baba Harare vachiri kuGT, ndobva vadzoka vaenda gospel, vakunzi King David, ndobva vapanduka kubva kugospel vakadzoka futi zvakare kuGT, inonzi penga udzoke. So taona kuti zvakare Baba Harare vadzoka vane more fire, izvo vari kuataka passion Java wachidzoserawo. Zvakaoma muZimbabwe, zvakaoma. So we see kuti mastreet vari kuatakana paFacebook vachikandirana mashots. So I'll put the screenshot yemashots avanga vachiatakana, then mundiudza kuti muzviona sei mucomment section. Thank you guys, I love you, stay blessed.